ameno kuhurumende muchechi hamuna nzvimbo yemunhu akaita degree retheology, hamuna position yakadaro. Kana kuwana zvako basa ku-NGO unogona kuruwana waita theology. Kana iri basa rikuitwa nemachaplain kuarmy harisina Mwari riya. Kunze kwokunge chaplain aitwa chaplain atobva kuchechi, kwete zvekungoapointana kwavo kuti mungagone bhaibheri munorinzwisawo sei ende munoviga mangu masoja avo ana afa iwo uchaverenga bhaibheri atika wovigawo. Hazvisi zvaMwari izvo zvazvo. Inyika iri kutiza Mwari yogadzira ma-institutions ekuti iyo nyika ifungidzire kuti ina Mwari isina. Chechi yaJesu haina chaplain, ine ma-disciples of Jesus Christ nema-ministers of Jesus Christ. Kana waikaitwa chaplain usina kuponeswa, resigna, unotori muvengi wevhangeri izvezvi uri kuparidza zvinhu zvausingazive. You are a spiritual terrorist. Uri kuparidza kuti kuzendarapi kwako kana kusiya iwo kana kuami, uri kuparidza kuti wakatumwa naniwe. Mwari anokuziva here iwe mumabhuku ake vafundisiwe? Hakuzive Mwari iwe. Siyana nazvo izvi, siyana ina Mwari. Iko kuami Mwari munomudiko. Kuami Mwari munomudii. Izvezvi tikavabvunza machaplain ekuami kuti zvinowana makapfuura makamatumwa here naMwari, makaudza here masoja enyu akapfuura vanhu zvinodiwa naMwari nenyaya makaita yeropa ramakadeura, vanoti kudii nayo? Ami nemachaplain inouraya vanhu vasina mhosva. Hakuna chaplain hakuna mufundisi akadaro. Mufundisi anoudza vanhu kuda kwaMwari zvisinei nekuti vachamuita sei. Ndokushandira Mwari kwacho ikoko. Kureva kuti hakuna vanhu vaMwari kwami, dai vanga variko tikare takavanzwa vachitaura zvakafanana nezvandiri kutaura inini. Zviri kunzi naMwari, udza vanhu ava kuti handina kufara, ndakagumbuka izvezvi nekuti nyika yedu ine ropa. Munyika muno mune ropa, hamuna chakanaka chiri kumboitika muno. Mwari haasi kufara neropa rakadeuka muno, kusvikira nanhasi haasi kufara. Ini Mwari ndotaura naye. Iwe kana usikatauri naMwari haisi mhosva yangu. Saka usatirambidze kutaura zvataurwa naMwari kuti wewe Mwari haumunzwi. Inini Mwari ndomunzwa. Vese vari kukunyeperai kuti peace prayer meeting hakuna prayer iri kumbodiwa. Kana Mwari agumbuka vanhu havanyengetere kwaari, vanogara pasi voudzwa naMwari kuti ari kudei pamusoro pezvavamuitira. Prayer ichinje mudhu yaMwari pamusoro pezvaaitirwa nevanhu. Ende unobvunza David kuti musi wakauraya Uria akanyengetera pane chakachinja here? Mwari akati David wauraya munhu murume nekuda kwemukadzi wake, asi chinhu chawaita wakarara naBhatishebha pakawanda. Vako vakadzi vachabhinywa nyika yese ichiona. Munondo haungabve mumba mako Dhavhidhi. Zvakachinja here izvozvo? Haana here kubhinyirwa 10 vakadzi vake Dhavhidhi nemwana wake Absalomu, nyika ichiopera maoko so Absalomu ari pamusoro pemba achirara nevakadzi vababa wake. Asi prayer yakanga aitwa, Mwari akati timutaure kuti ndamuregerera. Izvo Mwari aiti anotinetsa, ingomudza kuti ndamuregerera, achazobata shuwa nereality andichinje zvandataura. Ukaona Mwari achinzi anochinja pfungwa, ndewakugadzira iye, wokudenga achinje. Mwari anochinja here? Mwari anochinja? Malachi chapter 3 verse 6. Mwari anochinja here? Aiwa, tisuna kumbotenderana kana magwara ari pana pakanakira kuti pane mavhesi. Kwakasiyana nekwenyu kuya. Nokuti inishe handishanduki. Imi hamushanduke. Mwari hamushanduke, saka moita sei? Mwari haashanduke. Urati bvai ipapo Mwari haashanduke. Akati inishe handishanduka. Haana kuti Mwari haashanduke. Akati ini Mwari handichinje. Toteererani. Hebrews chapter 13 verse 8. Mavhesi aripo ufunge kungonyeperwawo zvako.
Jesu Kristu unogara akadaro zuro nanhasi nokusingaperi. Tsokorodzai. Jesu Kristu unogara akadaro zuro nanhasi nokusingaperi. Tsokorodzai. Jesu Kristu unogara akadaro zuro nanhasi nokusingaperi. Chibai ipapo endai paNumbers 23 verse 19. Anochinja here Mwari? And the prayers which change God's position. Unekwa kutama mgomo chitongo charumwa nedhakisi wakakotama mgomo padombo. Uchida kuchinja pfungwa ya Mwari. Mwari haazi munhu. Tsokorodzai. Mwari haazi munhu. So gadzirisa itoni pana munhu apa isai haitoni. Mwari haazi munhu. Mwari haasi munhu. Gadzirisai. Mwari haasi munhu. Chitakidzai vaje vakurova. Vakurova vaje. Rova ivakadaro. Mwari haasi munhu. Haangarevi nhema. Mwari haanganyepe. Yes. Kunyange mwanakomana womunhu. Mwari haasi mwanakomana womunhu. Haangatendeuke. Achinje. Haangatendeuke chaakataura. Kana ataura chinhu hazochinja. Haangachiitikani. Chinhu chaataura hachiite here Mwari. Chaakataura haangachisimbisikani. Vazvita. Saka ukaona vanhu vakufunga zvokuchinja Mwari haasi Mwari wokudenga. Munhu wakaroda kuchinja. Kozi Mwari ari kuti ine handichinje angatochinja munhu. Kuroti kana vanhu vachiti vada kuchinja Mwari vane munhu wavari kunamata ndiye anochinja. Mwari haachinje. Mwari akanzi naKaini mandiomesera mandiita a fugitive and a vagabond. Munhu wese anondoona anondiuraya. Zvikanzi aiwa Kaini uvagabond hwako hwakanaka ndichaisa maka apa urege kufa. Ucharamba uri vagabond chichangoitika chekuti haufe chete. Unongori vagabond benyu. A living vagabond. Aifunga kuti akati Mwari ndichauraiwa neuvagabond wamandipa Mwari anondega ndiubvise. Akati ndichaisa maka. Musauraya vagabond uyu. Zvikanzi naMwari munhu wese anoona Kaini musiye akadaro. It's my vagabond. Let him live. Kaini akabva pamberi paMwari ari a vagabond. Ane guarantee yekurarama a vagabond life. Mwari achinje. Mwari achinje. Vanhu vakafunga kuti musi waakataura naHezekiya kuti rayira nhaka yako waakufa akazochinja akati kuna Hezekiya wapiwa 15 more years. Mwari anoti hapana. Munhu akaudzwa kuti waakufa ozonzi uchafa after 15 years kuchinja kuri papi? Mwari haana kuti unofa mangwana akangoti waakufa. Chakazongoitwa naMwari it was an elaboration. Kuti achafarini. Paakati darangarira irekodi yangu Mwari akati dada ungoti ufa usingazive dhete rako but zvawataura zverekodi izvo hakuna munhu akarurama Hezekiya. Mese muri vana vaAdhamu muri vatadzi. Ndaakuchukuti uraya uine dhete rako mukati 15 ndo dzauchafa. Still aifanira kungorera nhaka yake. Because hakuna munhu angararama achindapiwa makore akawanda achiziva kuti mangwana gore rinouya ndakutoti kwasara 14 kwasara 13 hakusi kuwedzerwa makore ikoko. Dai Mwari aida kumuwedzera akadai akangoti ndakuwedzera makore asina kutaura makore achararama. Rara nhaka yako waakufa ndazokuwedzera mangani 15 hamuna kuwedzera ishe hamuna kuwedzera mangondiudza bedzi kuti asara mangani. Mwari achinje. All right. Vanhu vari kutseka vachiti promise yekuuya kwaJesu iri kupi? Zvinhu zviri kuramba zvakaita zvazvanga zvakaita kubva pakusikwa kwenyika. Saka ukaitarisa Peter achitsanangura chapter 3 ya 2 Peter akanga achinokora paExodus 32. PaExodus 32 ndo pakasimuka maScoffers. Vakafamba nekuchiva kwenyama yavo. Havana kutenda kuti Mwari zvaadedza Moses mugomo achamuudza. Zvekuenda kuKenani takanga tisingazvizive munhu aitozviziva.